Ndichikutambirai zvekare pano paHarare 263 pano panchange nchimhanya nemakuhwa ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani mudikani uchangotanga kusvika panapa pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Sekuziva kwamunozviita inini Harare handiregere kumhanya nema news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinoda kuti mubatsirikane kune vari kuma TV mana enyika vari muZimbabwe machona munge muchiwana ma updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana muchimuti wakachibata chibvotoro takachibata kuti dzvi zvinobatsira kuti ndikasike kumhanya nema news updates. Nhasi iSunday toda kuziva kuti muri kuda here ma news updates akati wandei muzuva ranhasi. Kana uri kumada muzuva ranhasi makati wandei, ndakaona kuti makawanda, pinda mu comment section obva kuti Harare nhasi kana ma videos ndobva ndaziva kuti aiwa vanhu vanoda news ndobva ndadzifambira mbva ndauya nadzo. Zvisinei sekuziva kwamunozviita ma updates panapa tinomabatanidza tunoita kuti muwane ma news updates akati wandei pa same video. So ndichatanga ndatsudzura nyaya yava Nelson Chamisa. VaNelson Chamisa pane mashoko avazivisa akabuda nezuro. So ndo mashoko anoda kukuzivisa ida kusiya muchiona video ro ndobva ndadzoka ndichitsudzura nyaya yeHeadmaster yepaChipinge. After wapedza kuona this video ndinokumbira titaure zvatinofunga mu comment section. Ndatione video rava Nelson Chamisa. Hold your horses. Be patient. The new is coming. Kana kuti walisomorera padiki pekuti uchitaura zvima denominator small tikutaura the bigger denominator. Nyika ino there's going to be change in this country. And I said there's going to be change in this country, and it's our politics, it's our process. I think there's going to be change in this one. This country. But what we are in for 2020, Mwari hawashandi netimetable zenyu. Kune inonzi divine clock. Kana wachinja munhu kuti munhu achinjwa, anenge achinjwa. Isusu tiri kuzvinzwa nokuti anofamba mumhepo itsva. Patechida kubvira vamwe tsitsi anoanda mbeu vari pachifema yechikumashure. Change is upon us. So taakuda kuti tinzwisise kuti change inosvika rini. Kana asinza ngataure tinzwe kuti izvo zvindingazvitaura paya muona mangwana panza bhazi akapo. Uyaikunze kuti amaudzwa date. Azvo zvatainga tauya kuchitaura about charity and giving. So let's dance the night away. I said we are here to enjoy. We are here to share experiences. Next update ndakubata nyaya ya Nisbet Zaba ndositari kuzvarwa naye. Iye anonzi Nisbet Zaba, vanhu vambobvunza kuti ndiani anonzi Nisbet Zaba. Nisbet Zaba ndiye headmaster wepachikoro chinonzi Samutsa Primary School. Chiri kuChipinge ndokune chikoro ichocho. Primary school chandiri kutaura nezvacho chikoro ichichi. So Nisbet Zaba pane video rikuteerera ma streets social media. Zvisinei musi unoenda kaposta video ramai Bishop veku ZCC. Musi unoenda kaposta video rimwewo futi rakalikawo rimwewo video aira tichataura nezita. Nhasi ivideo raNisbet Zaba. Nisbet Zaba akavhura hombe. Nyaya iri kutoongororwa neThe Ministry of Primary and Secondary Education. Vari kuda kunatsodzifambira kuti dzinatsobuda zvakanaka. So vana vechikoro tikuziva kuti vari paholiday izvezvi vari paholiday vakavhara zvikoro. Zvisinei kuvhara kwakaita zvikoro ava vanonzi vaNisbet Zaba ava vakavhura hombe vakarara nemwana wechikoro. Sekuziva kwamunozviita ina nonokere kumanyira nyaya idzi ndinonzifambira nguva iripo makuhwa ndo angu ndinomafambira nguva iripo vanhu nezuro ndakanzwa nemakozi ku WhatsApp ndichineswa chinzi Harare tisvitsiro nyaya yaHarare titsvagiro nyaya yaHarare nyaya yatisati taiona tingoona yakanyorwa video yatisati tariona Harare tifambire nyaya idzi. Sekuziva kwamunozviita ma videos aya atiposte pano pa this YouTube channel. Kana uri kurida pina mu comment section mune WhatsApp number dzangu ya mune ndaisa group link ri ku WhatsApp. Kana uda kuriona joina group link obva wasvika ku WhatsApp obva ngoti Harare tiri kuda video tobva takukandirai. Inini pane mubvunzo wangu ndepekuti zviriko here zviri kuitwa izvi. Vanodiseva makore mangani mujeri vaHeadmaster ava. Vadikani ndo zvatiri kusangana nazvo gore rakupera kudai ndo macases azara. Ndo
makuhwa andiri kuwana. Much love.